mkoma client ndozvourayira pamunhu nemadhokononi atiri kunzwa pano madhokononi anotaura Munangagwaya TV yasvika kwamvura yacheka makumbo. Muri yeZimbabwe ndakambokutaurirai kuti zvoni varume ava vanenge vachinyembedzera kudzungaira kuita kunge vasiri kuziva zvavari kuda kunyatsoita, but ivo vakaronga tsoro yavo. Saka iko zvinezvi vakushanda every day, vari kushanda maovertime kugadzirisa zvinhu zvavari kuda kuti vanyatsoita kana kuti zvinhu zvavari kuda kunyatsosanganisa nazvo. Nawo ndiri kusangana nenyaya panapa iri kuona iri kuitika, but before ndaitaura nyaya yacho ngatingogara tangoziva kuti kuZimbabwe mishonga muzvipatara hakuna. Saka kureva kuti vamwe vacho vanofanira kunge vachienda vanenge vane pfungwa dzakaneta vakubatsirwa muzvipatara because mamwe mastatement nezvimwe zvinhu zvakubuda zviro ndizviro mwaita kuti matindi ngabviswe pamota for no reason nemusoro because anzwa kuti zvekunzi madrug what ndo vari kunetsa, but pakazobuda tino Machakaire achitaura kuti zvoni vanhu vacho vari kuita zvemadrugs vakuru vemuZanu PF. Nhasi tiri kuonawo mumwe ari kubudikira ari kudhomoka zvinorevesa achiti it's no longer 2030, it's now 2033. ndo kuri kunzi ngakuchisvikwa naPresident Emmerson Mnangagwa the guy uyo anotwa Daniel Garwe. And on top of that takaona futi Machakaire achitaura kuti zvoni vanhu ngambomira kuda kudivide vanhu mupati, kuda kukonzeresa confusion, zvemafaction fights izvozvo ngazvomboiswa paside. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi. I know and I understand kuti zvinhu izvi zviri kuita kuti vana veZimbabwe vakwire BP, varwadziwe forogonya chaiyo inenge ichiita ichirwadza nezvinhu zvozvo zviri kuitika. But after everything zvese zvatanga kuitika, Machakaire achibuda achitaura akadai achididi, iko zvinezvi pane munhu ari kubuda ari kuaccusa tino Machakaire wacho ari kuti this thug was chief suspect in Mutangadura's death. I'm now hearing that his name is sprouting out as an accused. Ndinoti Honorable Machakaire mhosva hairove Zanu means murder. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa this guy akangonyora anoshandisa account yake ikanzi they killed Dewa. Ndo mashoko ari kubuda panapa ari kutaurika. Zvinova zvinhu izvo zvinovhundutsa zvinoshamisa kuti kuona kana pakubuda mashoko akadaro inyaya inenge ichityisa nekuti isusu hatizodi kuzoningirikina kamangwana takuzoda kuzotaurwa nyaya dzimwe dzinenge dzichinetsa. Ende ndiri ipapo ndichifamba muma-updates imomo pane imwe nyaya zvekare iri kutaurwa kunzi vana vaMnangagwa vari kunyanya kugadwa. Even Pokelo vakubuda pa achienda kuItaly, nyaya yake iranetsa iyaya. Security iri kunzi yanga nayo ipapo pa-airport yenga isina kumira zvakanaka. Boss pari kunzi Emmerson Jr. was at the airport a week ago or so kunoperekedza Pokelo kuholiday yanetsa iyo. He was accompanied by a huge security detail who is funding all this nonsense. Saka vana vaED vese are treated as if they were mini president at the expense of our country. Tosvikepi nevanhu ava? Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa nemunhu ari kutaura nyaya yacho. Ndichibva ipapo ndiri kusangana nenyaya zvekare yaWalter Muzembi pari kunzi zvoni maskits, majokes, mafunnies ari kuitika iri kubuda kuno umwe munhu ari kuti do you honestly believe that Walter Muzembi would be tricked or lured by Temba Mliswa? Tinyarewo please. Thanks in advance. We are now in September. From January it was Geza this and Geza that. How do we move forward as a country? You can run another smear campaign on me, gather all the big social media accounts including tumwe tunzenza tunonge tuchuya tuchingoti ngirikina tukiti for fame and promised non-existent positions. Please bring it on. I want Zimbabwe that works, not school politics. Redirect same energy to Chivayo cartels. Please let's discuss as progressive citizens. Pari kunzi nyaya yekwa Muzembi ma-side shows ndo mashoko ari kubudawo kune vamwe vasiri kuzvinzwisisa. You know kuti hasi munhu wese anongori kana akutobhilivha nyaya yacho bonzisaka uya because iye kana anga asinyatsorinhigirikini ukambonyatsogara pasi unyatsoona kuti nemazivo avanoita that guy uya anonzi Mnangagwa, do you think kuti ndo paaizobuda achingoti ndakuregerera just like that? It's something chekuti panoda kuongororwawo zveshuwa, panenge pakuda kuvhura maziso wakavhara nzeve 1 uchida kunyatsoona wodigesta kwete kuti kungonzwa nyaya yachingoti zvopinda nzeve kuzobuda neuku kuzviita vanogona kuzviita varambirwe. But ndichibva ipapo ndisanda waste time yenyu, kune nyaya imwe iri kutenderera zvisingaite pamasocial medias ipapapa pari kunzi zvoni Prayzah atanga kuramba mota dzekwa Whitney Chivayo. According to this guy kuti Zimbabwean musician Prayzah, who has been spoiled with gifts and cars from Sir Whitney, has reportedly told him to stop giving him things. Prayzah and his team are said to be unhappy after facing backlash from fans who feel the constant gifts are hurting his brand. Ndo mashoko aripo ari kubuda panapa. I don't even know kuti
parikunzi Prayzah and his team. Which team? Because team rakeresa rakawana mota, management yacho yakapuwa mota, the likes of Kin Mashapa is what his manager akapuwa Benz, Mercedes Benz band rese vakapiwa maakwa vamwe vatona tutu ipapa iye wacho akaputanga apuwa Benz ndobva azopuwa Range Rover on top of that mukadzi wake baapuwa futi imwe it must be Land Cruiser mwana wake ndobva apuwa futi mota like everyone ari mudhuze neJaPrayzah vakapiwa zvinhu but zvinhu izvozvo zvese hazvinambobvira zvakafadza vana vemuZimbabwe because unenge uchinzi uri kudya mari yekuba uri kudya mari yemagetsi ari kunzi ari kunetsa munyika yeZimbabwe iwe wobuda uchinzi zvoni ndiwo wapuwa vezvinhu izvozvo semagifts ende ipapa pari kunzi pari kunetsa even tikada kutarisa tikati muzvipatara chaimo hamuna mushonga but unonyanyonzwa unzi mumwe munhu atonzi ari kutopiwa zvinhu izvozvo zviri kudyiwa nevanhu vacho vari kunzi varidzi vatori vematenders because zvino pabuda imwe nyaya inzi cancer machine treatments what chine zvimwe zvemushonga zviri kudingira tenda yakaita noise zvikanzi Chivayo ndiye ada kuipuwa yakakonzeresa nyaya iyoyo. We all know Chivayo as a guy where kuti avhura company achitaura kuti ndeye network againa dhiri reStarlink iro rakatombosungisa mwana wamutsvangwa dhiri racho but iye akazongobuda bva angopinda mudhiri after everything ndobva abuda akunzi zvoni aiwa zvese zvakaitika ipapapa zvakangodarika but the funny thing akaonekwa kutogadzira maroad net the same company iyoyo kanzi vanhu zvofamba sei because kune macompany econstruction vane makore vari reliable affordable vane maprice ari reasonable havanombobvira vakapuwa matenders but that guy anongouya like boom zvese anenge achingotora matenders just like zvikungodaro izvozvozvo ende ukada kutarisa pakati tombopisa imwe nyaya yavo pakanzi iye anga alikiswa mamwe maaudios achinzi iye wakazoshare namari nanhingi mari yacho ikazopinda nemaakaunti manhingi rikini kudidi ana Mike Chimombe naMpofu up to now vari mujeri because of nyaya idzodzo dzekungobuda vachida kutanga vari kuenda outside vari kubuda musaka iye ndokutobuda achibosta achiti main actor haafekura kuti iye aramba aripo panze handimukuzviona saka is that guy kuti anenge ari untouchable but kuvanhu anenge ari tingangoti public enemy because anenge achinzi ndiwo uri kudya mari dzenyika zuro ndizuro akabva kusaina imwe dhiri raakanzi akasaina neChina re2.5 billion yet Zimbabwe yakasaina re600 million. Those are the things zvokuti vanhu vanenge vasiri kufara manje nenyaya dzese idzodzo ndopanozoona vanhu vakuta kuti aiwa kuyu tanyanya kudii isusu senyika manyanya kutifungirawo chii senyika zvekuti munosvika pakuita se pakuzoninga saka JaPrayzah anozoti vanhu ndo vakandisumudza at the end of the day zvinhu zvimagifts unogona kungopuwa 1-2 uchingodaro but wozofunga kuti kwandakabva handina kusumudzwa nekupuwa zvimagifts even up to now izvezvi tiri kuona uyo the same Chivayo atobva kutengera Hubert Angel mota dzinodhura mota dziri worth ma2 million ikoko ngomuti kumuspoiler pabirthday rake saka JaPrayzah ndopari kunzi akubuda iye aritaura kuti ini nangu ndabo handichadi masini iwayo munokwanisa inyu kuita se kuenda kunopa vamwe ndo nyaya dziri kuitika muri yeZimbabwe iko zvinezvi maupdates aripo andangoya nawo ndakakubatira munoziva kuti inini handinyanyoda kutenderera ndiri munhu kungoti straight to the point kuitira kuti imimi mugare maziva nyaya dzese dzinenge dziripo musina kujambwa saka ndosaka zvinezvitingotaura kuti iwewe chako chaunogona kungoita kana uchinge wasubscriber wajoina paKulian TV ausisina maproblems tsvaga chete mari uchengete mhuri yako tsvaga basa nyaya tokutsvagira tichikupai tichikuzivisa izvo zvikuita usasaswera uchinyauswera kutsvaga nyaya saka chichiri kuitika unongouya panapa tinenge takakugadzirirai dzese tokuzivisai dzinenge dzichiitika without fear or favor. So before I disappear panapa todongozivisa vanhu vese vari muZimbabwe vari kugara kunze kweZimbabwe vari muSouth Africa mazimba kuti kana uchinoda kuregisterwa company vovhurwa FNB business account usina work permit kana start permit muSouth Africa zvaizi bata Owen Education Research icompany yakaregisterwa inotoita zvinhu izvozvo zvekubatsira maZimbabweans avo vari kunetsekana kuti toita seiwo kuti tiregister macompany toita seiwo kuti tiwane business accounts iwayo saka zviri easy through Owen because ndiyo company iri reliable affordable company isati yakambovhara munhuwo zvake inoita zvinhu zvese ichideliver haikona kuzoenda kune vamwe vanhu mozoyama kutichemera panapo kuti ninga akazondidai so inini ndiri kurekomenda Owen Education Research ndo company yandataura kuti iri reliable and affordable ndindadaro inini handitaure zvekunyeba ndiri mukuru handinyebe. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Rowa ma screenshot usasavhaironza una bank account unless kana wakatopusawo zvako garai mabata Owen izvezvo panhamba dzandakusiyirai pascreen.